panguva ine vanhu vobuda vachiti congratulations VP Constantino Chiwenga vari kuonekwa kunzi aiwa muzuva ranhasi vanosvitsa 3 years aiwa vari in marriage naMini Baloyi anozivikanwa kuti aiwa ndo the wife our general the vice president VP Constantino Chiwenga. Sana pita mashoko atona panguva inoi vanhu vanouya vachipembera pamwe chete nageneral panguva inoi ndokuti mbosubscribe like on the bell icon. Despite attacks ari kuitiwa kuna general Constantino Chiwenga panguva inoi tinoona kuti aiwa anomendena anoramba aiwa achimendena pisi yake. Panguva inoi paindapcha zvirega anoposta this picture ramuri kuona ana Mini Baloyi wamuri kuona kudanyira achiti vice president general retired general CGDN Chiwenga and his wife Colonel Mini Baloyi are celebrating their 3rd anniversary of civil marriage. Today, 3 years ago, happy anniversary to you, Baba na Mai Chiwenga. We don't wait for anyone to give us happiness. We create our own, said Mrs. Chiwenga. Ndo mashoko anobudatoka panapa aiwa naMini Baloyi tiona vanhu vachivachi vakurukotedza kuti aiwa kunyange panguva ino zviri pachena zvozivikanwa nemunhu wese kuti kana kune munhu ari kufesa maattacks especially the ruling party ZANU-PF ndigenerari maallies ari kutsakatika anyone anongoramba nethe vision 2030 chichiramba zvigananda panguva inoi unogona munhu achinonzi afaiwa unoona munhu achinzi aiwa ambosuspendiwa mashoko ari kuda panguva inoi patiri kuona general vakuramba vari resolute kuramba aiwa akamira akabatira pakuti nyika inoi yakaliberatwa to save each and every citizen, not anyone's province or anyone's family. Mashoko ari kuda panguva ina tikuona kuti a certain group of people or a faction within the ruling party ZANU-PF ichiriko ichiri kusapota general panguva inoi vachivachimusapota vachiti aiwa ndiye angakwanisa kustopa zvigananda. Vina comment section medu kuti mafukuro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vina comment section medu musana subscribe or like pamwe chete on the bell icon.